taraimoni apa zviri kunhuhwirira baba. Sorry maningi vanhu vaiti masusu. Honai guys, ndudai video yandiri kuita. Honai masusu ndava kudadirai vanhu vagari Jehovha. Masusu aya honai ari kubuda chiudzi ayo nhasi ndandombona mbotesta masusu makusenani ayo ndafara zvinhu. Ndasvika zuro pepe tikatoti kuna uyu ninaonga uyu pama yakaona kuita masusu ezvikana maigiri vakabika masusu kati my Jesus hamuchioni upenyu hwangu hwanaka. Aya ari kubuda chiutsai ndandomamwe achipisa toda achipisa kudai ari muchikanga ndo chikanga chobikirwa masusu izvi mamwaya apakawanda wayo nezikapurese ringaripedzeri newe bhei chitora zvimhanga chitoko saonza ari muchikanga icho akasiyana wamaita zvikanga zviviri iya akakora ndo mhanga inosanganiswa inandidi yakawanda ndoda kusashoma sezvizvi ndo zvandodira kugara kumusha izvizvi mukandona ndatiza ndikuinga masusu iyi inoda kudzoserwa yawandisa taekera yedu masusu akasangana nemhanga anovavira anoti shwara ndo yakanaka zve. Mhanga yasangana masusu nangu atokwana mazvira ndomirira hangu madirwa endiri kumadirwa upenyu huri kunaka kuno kwakutu vanogwadziwa kabe magwadziwa kudi ndamirira madirwa zuva rovira iyi yawandisa mhanga inanizoidi yakawanda ndikatodzosera nandizivi zvemhanga i tada kudzora mhanga handifari mazviri tada kumadira vadikira mangwana. Hona ini masusu angu andasanganisa nemhanga iri kumwana baba zvakatosiyana asi ukamamwa akarya auchatoryi vamwe vaiti hanzi toda masusu inangu kumasusu handiko indiro kumadirwa nandozvimbiri utapira amboenda kumpa vaita basa So guys, for the people, mapfunde aya ndo ari kukangwa nhasi ashokorwa. Ona zvakaita kana ashokwa mugoti wacho mama. Uyu ona hufu hwekushokorwa uku. Azviona manje kanga itono. Mama atandoda kukanga nemugoti chaiwo. Mugoti usvike pasi. Ndati mama ndiwo anga wamakange boss mama ndiwo anoziva zvemapfunde stereki. Sadza ramapfunde guys nasamborya ndamborirya. Timborirwa kuti rodi. Mapfunde aya pane wani mugomo womunhu wemumasvingo nemumwe mugomo womunhu wemuharare asi akambomatesta ndozvanenge akaita izvi kubva nonomenyeka anhu mama ndiwo anoita mashakada
mama mtu achukwa dili dovi ini ni waku breakfast nopi ese naka mwaka igona then apo my vegetables anduda uryayo then umu ma carrots andiri kuyikira andiri kuboisa nhasi ndikuda kudya ma vegetable ndozoenda ukore kana mboenda munhu ndipoona kuratidza maiguru achiyekera mamuda chiita muda wasemapuwa imi ndoda kutora maya vachisvina ndikuya 2 seconds ndosvika itei mboenda kwamaiguru mboona kuratidzai madirwa ko masiya mambopinda muno right uyani botora madirwa nawo madirwa zvaranganduka zvemi honai guys manga iya yazorovanidzwa namasvusvu tarirai apa zviri kunhuhwirira baba sorry maningi. So guys, for the people maguru vari kudisvina tarirai mona vachisvina maguru maifunga yavo beidira toni iro madirwa zvinhu rakawandisei boropera asi madiro rakawanda saka ndikutotanga reu wamusati mane mamwe apera akadai asati aonaka iri richiri kutanga kunganduka iri randasvina zve indira masvina iritoni irasvinwa handisi kuda kunyanya kurimwe zvisandarya taremoni wakumwa bia rodamba rambotigare maswera roda rambotigare rakuti mbichana asi rakuti hazvichinaka manje kurisei wava kumadirwa kai hongai mobolosa vantu ko wamusiepi yevo chisikana icho chisiepi uchekayazuro mulewe wodada akosvi kurisei po ndandambo yangu zitora madirwa ngwe